Mutambo uya watsuka ropa muri yeZimbabwe finally Blessed Geza azodzingwa kuZANU-PF ndo zvikutaurika. I think nyaya iyi takatomboitaura chita kwa yakuenda kugeza uchangogadzirwa ka conference or something ka meeting ka rally whatever kekuti vangodedzera kuti tatokudzinga pane zvowatoita izvozvo. Zvinhu izvi zvikazhinji patete tichitaura tichida kuzoitira kuti patinozodzoka takutaura takuconfirma kuti vanhu muzonzwisisa kuti muone kuti zvatinenge tichitaura paya nguva zhinji tinenge tisiri kurotomoka asi tinenge tichitaura zvinhu chaizvo zvinenge zvichiitika. Vamwe vanodhauta kuti iwo chamari but tinozoda so saka pazvinozoitika manje vanozokanganwa kuti vanenge vambozvinzwa kuno. That's why muchiona vamwe vazhinji vanenge vasina kunzwisisa nyaya vanongoramba zvovo vakanyarara asi nyaya inenge yatosvika nekwavari. But situation iri panapa musangano watoitwa ikoko kuMashonaland West ndo zvatoitika ikoko handimazviona because vanhu vanenge kana kati zive kuti ndanani vanenge vari padhiri racho zvaizotora Geza kuti vana vamunangagwa anotoenda kubasa achidrive Rolls Royce. Mafacts aitaurwa itori chokwadi chaicho mwana uya anotori ne Rolls Royce zvechokwadi anotoenda nayo kubasa most of the times. It's true haasi manyepo muri kuzviona. But chandakaona problem iri kuZANU-PF ndekuti avadi munhu anotaura chokwadi. Munhu anotaura chokwadi avamude ndo dambudziko ririko. Ukatotaura chokwadi kuti aiwa kana kuti ukangopikisana navo pavanobva kuti ngatimudzinge hayi ari kudai so. Ene ndiri kufara zvisingati nekudzingwa kwaitwa Geza kuZANU-PF kuti vanhu vakawanda variko kwavadzingwewo futi. Vanhu vakadzingwa vanosvika pa the extent yekuona kuti zvese zviri kuitwa zvazvina basa hazvina kana maturo zvekuzonzi ndiri kuZANU-PF ndiri muZANU-PF ndiri muchinchi. Unofanira kuva proudly Zimbabwean kuti inini I'm a Zimbabwean zvatopera. Zvekuzoti ndiri muchakati madrama asina nebasa rese. Chiorganization chavo cheZANU-PF chinofanira kutovharwa kana kusara kusina kana anotombotaura nezvazvo zvezvo zvekuti ZANU-PF zvipere zvese. Mapresident ese anofanira kungovhoterana kana zviri vari maindependent because chigroup chavanhu vekuti vanoitira vanhu zvinhu zvekupenga meno zvavanenge vachingoitira. Kwatoona umwe munhu unowana kutorohwa kana nembavha unoziva kuti still remember zvamboitika kuna 2008 uona munhu ari kunyebera kuroera nyaya dzepolitics unowana kutorwa nembavha panapa ichinyebera kuti in the name of politics achiti in the name of ZANU-PF. Saka zvinhu izvozvo zvinofanira kupera. Ende imwe nyaya iripo ndakambobvira kudhara ndichitaura iyi it's not the first time akasike kutanga ndichitaura kuti izvoni munhu wese anenge ari muZANU-PF ane mhosva yake yaanenge akaita. Musi unobuda ndo musi wavanokutsvagira mhosva. Saka iko zvine zvida kuti muchiona pakutaura kuti hanzi takanzwa kuti Geza akaponda munhu pamba pake saka toda kuti nyaya iyo iongororwe. Hakuna mhosva yekuponda munhu inongo expire. Vamutamba manyaya munoningirikina munoinvestigate nyaya iyo munzwe ndechokwadi here. Musaka muchatonzwa kuti Geza uya asungwa. Ndo nyaya yacho kwayatove. Ndakambokutaurirai idzi nyaya dzadzisi dzinyaya dzekuti zvinyowanika zviri kuitika ende ndo formula yavo. Wese arikoko vanokusiya uchita iwe uri kutoita vese vamuri kuona chero iye wachari kutodza munhu izvozvo kuti ninga akazodai ane torine yake mhosva yakatoita yekutoti pamwe iye haatozviziva kuti akaita mhosva because panguva yacho anenge akamusiya votomuchengetera. Dzimwe nguva vakaona kuti iwe hausi munhu kuti mhosva vanogona kutokupinza mumhosva kutokuchestera kana kadhiri kuzodai so pamunongotadza kungowirirana wakutoenda. Tarisa zvakaitika kuna naMike Chimombe ani pakabuda payo chinzi ndo valikisa maaudios aya chinzoni mari yacho yakazopinda nemaakaunti maningi ikazodai tikazodai zvikanzi vari kutopinza munangagwa munyaya dzacho zvimhosva zvimwe zvazotanga kutovhurwa pasport wakatonzwa kuti ningi aenda vatotorwa. Saka ndo the way yavanorana zvinhu nayo iyoyo. Ukatoona uri munhu weZANU-PF imi vanhu vese even zvamunoona munoshamisika kuti vari kuswera vachirova vanhu mumastreet vachiti ZANU-PF chinchi ayewa vatori kumusoro kwacho ndo vatori wese ende itori lesson yekuti mese muchatosungwa zvikatonyatsoufambiswa mushe vese vanhu vese chipati chaso chese vazhinji vanofanira kutosungwa because vane mhosva almost vese kuabuse kama human rights kuita sezvo vaita vanhu azvipere. So ndo situation yapo muri Zimbabwe. Geza wadzingwa kuZANU. Handisi kuziva kuti munoiona sei nyaya nyaya dzakadai soidzika handikuita kufara zvangu apa ndanyatsoenjoya. Inonzi mature politics for mature people. Panofanira kusara pasina kana hwana ndauti ndakabva kuhondo tozoona kuti mangwana acho kana vakuda kuzoita kuti nyika inotongwa nemunhu akanhingi nahondo ZANU-PF yacho vanenge vachiri kuisa ani achazosumuka achitaura zvehondo pazvinhu izvozvo because ndo imwe nyaya futi iri kutoti bhoa yekuti unongonzwa kuti hondo imi makaenda hondo kwacho yenga itori ngori nguva yenyu zvanga zvitori panguva yacho iyo doesn't mean kuti vanhu vese vari apa varipo panguva izvozvi pakanzi paita hondo havapinde unotongerekana vatonotongerekana vapinda vatomo. Saka handitozivi kuti zvii zvinenge zvichiedza kutaurwa nevanhu ivavo.
amen ngatisanganei mucomment section tinzwe kuti muri kutiwo kudini nyaya iyo iyi iri kutaurika. Ngatisanganei, uyai mucomment section. Kana muchinge mune maaudios vanoda kukanda avo, kandai maaudios ipapo, namba dzichashuwa pascreen idzodzi tigokwanisawo kunzwa zvamuri kufunga, because vamwe muda kutonyatsotodedzera chaiko chaiko, munokwanisa kuisa maaudios tokwanisa kuzosharewo nevamwe pachannel panapa vachinzwawo zvamuri kufunga ikoko. Blessed Geza vane nyaya yakanaka chose, although zvedu tiri kuita dambudziko vazhinji vedu kuti taakutarisa kumashure kuti macomrades aimbosapota zvinhu zveevil, vachiregera zvinhu zvichiita out of hand, zvazosvisvitsa ipapapa vakangotarisa. Asi ngatitaurei tichidai so kuti kana munhu achinge apepuka zvokuonawo kuti akuona chaizvo izvo, ngatisamushorai, tongoramba takabatirira kune zvinhu zvaitika kumashure, because zvitori nani kuti munhu azosvika kupinda muguva atomboitawo zvimwe zvinhu zvaanenge aita zvinoratidza kuti zvinoyamura Zimbabwe, pane kuti munhu aramba achingoita zvakaipa kusvika muguva, because nemamwe makomrades achiri kungosapota izvozvo kusvika aitoona kuti nderini. Saka kana patoitawo vamwe vanenge vachiona semaonero ari kuita comrade Blessed Geza, ngativasapotei. Chatofanira kuzongoita chete nechongoti tofanira kuramba tichivagadziridzawo paya pavanenge tichiona kuti handipo pazviri kunyatsoenda navo, tovagadziridzawo, nekuti kana naivowo ndoziva kuti vakatozvionawo kuti kumashure pane pavakakanganisa, saka vanenge variwo prepared kuti vaite sei, vapagadzirisa sekuona kwavaakuita izvozvo. So saka nyaya yekuti vana comrade Blessed Geza ngatinyatso kuifungisisai, tibatane, tisiyane zvimwe zvakasiyana siyana, nekuti hapana zvimwe zvingakwanise kuti zvinge zvichiitika kunze kwekubatana, because nyaya iripo ndeyekuti nyika iyi yeZimbabwe yakakepchwa rume, kukepchwa zvokukepchwa zviyazvi. Saka tikaita zvekutamba tingoti hei zvazodai so, hapana chinoitika, because tasaimuone makepchirwo ayakaitwa. Judiciary yakakepchwa sei, mapurisa, mwana haabvumirwe, opposition haibvumirwe kumacha, haibvumirwe kuita musangano. Mukatarisa kuona makambani, pane yainzi Mutapa Empire, makambani ese mari ichienda kuwani munhu. Kana mukatarisa mukaona kuti iye zvinezvi ZANU-PF kana kuti the government made a deliberate move yekuti izvo munhu wese ari muZimbabwe ave very poor. Tasaimone macivil servants zvari. Saka to make everyone poor zvinobenefita hurumende pakuti it will be easy to manipulate munhu anonzi tamba. Zvingaitika here wakomana zvokuti munhu vakadzi vanonzi tambai paRari, vachitambisa magaro paRari vopuwa motikari. Pane kuti vakadzi titoita empower kuti vange vari vachiitawo zvakanaka kuti nyika ibudirire, tova empower pakutambisa magaro, tichivapa mota, kuitawo here ikoko. Saka inenge desperation kana yavakadzi vacho vanenge vachitamba ivavo, zvakafanana nevanhu vese vamwe vari kupohwa zvavari kupohwa. People have been made poor zvokuti munhu womberera kupuhwa chinhu, kupuhwa mari. And culture iyo haisi right yekuti izvo. As a professional, munhu handone professional nebasa rako, unojamba kuti uchapuhwa chinhu nemunhu, ujamba. Nevamwe vanhu vataifungidzira kuti vane unhu hwacho hwese hwapedzwa iwo, unoitiswa zvinhu zvokuti kukambairiswa munhu nekuda mari, because hauna hauna power, you are powerless. Saka ndokukepchwa kwacho kwaitika kwachikoko. Saka iye zvinezvi kana muda muronge chamunoda kuronga, vamwe vanhu vanongotengwa, handiri mukuzona.
saka kana patomboita vanhu vanosumudza musoro sana comrade Blessed Geza ngativasalutei tobatana navo kuti zvinhu zvacho zvifambe, nekuti haiwa capturing yacho vakurumira yakatooma, because kana kumachechi chaiko iriko hurumende iyi yakatopinda nequest nekumachechi nekumachechi. About 80% of pastors vakakepchwa varimo musystem. Handiti mukuzona nyaya inenge iripo ndeyekuti ivo vanhu vacho mapasta ari kweko vanenge vachinyepera vanhu, nyepera vanhu zvichaita zvakanaka. Mwari vakuti zvakati kuti vasenga vanonzwa mari vachinyepa zvavari musystem. Handiti mukuzona kana vanhu vachinge vaita very poor, handiti vanomhanyira kudzichechi dzavo dzozara vachiitiswa zvavanenge vachiitwa izvo, mari ichibuda munhu wana achipfuma iko ari pasta. Handiti mukuzona bhosi kana achinge uri pasta chaiyo unonyatsoningirina, unyatsoziva shoko chaiyo bhaibheri rinoti chii nezvekudzvanyirwa kwavanhu. And iwo ungade kuparidza kuti vanhu vanyatsoita vasununguke chaizvo chaizoenda pamudzi pacho kachaipo chaipo pari kudzvinyirirwa vanhu pacho ipapo, ndopaunoenda ipapo, ndopaunosunungura ipapo. Handiti kuzona ndopaunoenda ipapo. Handiti kuzona saka ngatinyatsofungisisai nenyaya yekukepcheka kwenyika iyi, toona kuti pane zvimwe zvingaitwe here kunze kwezviri kutaurwa nana comrade Geza. Saka chikumbiro changu ndechekuti timbosiya zvakawanda wanda kumbosoro tongesana tichita sei tironge zvinhu zvimwe chete nana comrade Geza kuitira kuti tiumbe chinhu wani. Kana paine zvatinenge chida ngati, kana kuri kuti munhu anokumbira mafoni acomrade Geza pachitaurwawo kuti zvakati muchionawo kuti zvakati zvamakamboita last time zvisazoitika, tichienderera tichitsigirana tichienderera mberi.